Yeberi ya kwa brazi. Ayesio yakasiyana. Yeye akaenda murumini mukati. Kwa inde ibi. Kwa saungwe. Kwa saungwe. Kwa saungwe. Namira pamberi pedera mambo mtasi. Namira pamberi pedera mambo mtasi. Yesu ndio chokwadi. Yesu ndio tolange chokwadi. Ye paje sone moja. Kanye pano pisa ngoma. Mwari batsiro. Mwari ngandi batsiro. Pamuzoro. Inino ndinozi Maria Tedzai. Takauya panapa kadare panapa tine anaine nyaya kwa saungwe meya takudzwa. Achibva apuwa kuzoendai pana chiremba. Saka vanga vasine mare ndokubva ataurirana zvasingatokwetete mare kuberia. Ini ndakagara iwo akataurirana nyaya dzavo basi uya ubva andidaidza kudaro ndabva ndasvika uyu mukomana wayo ubva afona kuberia kwacho vatiudawo mare tiri 150 tinodini tinomupai mare yenyu anhu ekuberia anhu ekuberia ubva achitaura vanji ndikati honde apei ari kwamutasa kubva ati tumai munhu unoyakotora kubva kwaenda munhu ungoenda kotora kubva yauya mari iyana kubva asenzesa zvaaida pachiremba uyu tazaakumba manje taenda kuberia kuya beria uchitaura kuti makatidaidzire mare saka takuda kuti tisenyi wanhu unomirira pazita remare wanodotipa mare yedu wabva pachiti waroora wanga wari 2 kuti mukadzi wake iyena uyu nemukadzi wamukoma acho ndikati iwo wari 2 chiisai kuti uyu momuisirawo mare yake uyu momuisirawo mare yake uyu unobhadharawo uyu unobhadharawo uyu kubva ati aiwa murume wangu anotaura kuti azi inini pangu hapaiswi mare susatori mare banga kuti murume wangu andiyo akabatwa boko isai iye mbuya uyu ndiyo unoziya zvese yena ndiye akakwetera mare yena isai iye anhu ebere kwaunyora inini saka inini ndakaona kuti mare ndinewo nepi zvandakaita zvo endi inini ndine nyaya iyi nyaya yanga iri kwasaungwemi kudera kwendakaita basi kuti honde anhu ebheria wapei saka inini ndauyawo kuno kuti ndibatsirwo kuti anhu ekwasaungwema vanogadzira mare yawo anhu ape mare yawo. Musoro imam mari ichokwadi icho checho yakakweretwa mari matauro yakaizwa yanga yakaziti chati hafu hafu kana hafu hafu yaramba munhu anobatwa nemhosva ndiye anobhadhara mari iyo mhosva yakabata kuna baba wakatibereka baba uyu asi kuno kwaari kuMozambique isusu takatouya kuno kuti tise mhuri nekuti munhu angaruza ane mhosva ndini ndandiruzi ndini ndakauraya mukoma wangu saka mhosva yakabva yazi baba ndiye akakonzeresa kuti mwana uyu afe. Isusu takafona kuberia tichiti tikweretesewo mari akafona takashandisa awani mhayo ava ndi chairman wekuberia saka ndiwe takakumbira kuti tikumbira kuti mutikumbiriro isusu mhuri makuda baba izvi pamakakwereta baba anga aripwe angazipa saka munoti baba achibva Mozambique auye mari asingazivi ungamboenda kwatiye wakamboenda kwatopics yoko kwereta hembe kushandisa zita remunhu apaita ndii akakwereta mari ndiani imimi mhuri yacho yababa asipo dzoserai mari yewanhu mari yerudi warini mbwera 50 imari inanga iri inobereka ne 20% pa 100 saka pa 350 yakatowa inanga ya 420 US azvingonetsiba 420 imimi maka 15 irini 15 is just next week imi mune mari izvi zvamuda kuprepare muni prepared kubhadhara inini pari zvinezvi mari hangu handina asi inini ndirimo muberia imomo saka inini pfungwa yandanga ndiri nayo nekuti handisara nyaya yekwereta mambo inini nyaya yandanga ndiri nayo nekuti inini zvindanga ndichifunga inini mari sinzi zviri kure kuti ndione mari ndaiti inini handina chikwereti kuberia
wanogona kubvisa inini zita rangu kubheri kana wakabvisa mari yako yangu kutoenderana nechikere chako inotopfuura saka ndizvo inotopfuura bheriya redu ngerenhamo ukaitike nhamo topa munhu mari saka iwo akataura kuti mari yakakweretwa pane ngaibatirwe kuchikwereto haiiti ngoti ataine chikwereto imwe chiriyo futi kubheriya kuhabvu vari kutoda mari yavo zvakuti ndiri clean aiwa munhu ane chikwereti ichi kubheriya mama mataura ndiri kuita nini chekuti pabve parufu munhu akafa kubheriya inoenda mukadzi wangu inini yawana mbuya vanopiwa 400 US negrosari saka iwo unotoya mari yako usati wafa sandi kuti kuda kuya mari yangu ndisati ndafa asi chiri kuitika nechekuti inini ndini ndinanga ndiri kuziva zviri mashure nekuti inini andina mari yekuti ndidini mabheriya ari kutemwa ari maconstitution yekuti mari inobuda sei ende kuti kana abuda handizvo kana munhu abuda chinokonzeresa kuti munhu abude chii ende chinokonzeresa kuti munhu adzingwe chii kana wadzingwa unobuda nei kana uri kurizaina wega unobuda nei handizvo saka kana mutemo uri kuti kana warizaina wega unobuda usina chiro kana wadzingwa unobuda usina chiro saka iyo nyange ukatitora yayanguka hakuna chiro ba because uri kufoswa nesituation yako yokuti ubude ivoluntary yori kuita saka nyaya iripo ndekuti yotsvaka mari yewanhu kudzosere mari wozobuda wabhadhara mari yebheri ndinopa mbuya mari yetransport bweza akakubatsirai apa pamusoro iyi ndinotenda nemashoko emariri matsanangura mama inini handina chandinoshora kana kuti kuda kuwandudza kana kuda kupungura nekuti nyaya yekuti isvike pesa apa mukoma wakafa ndewangu ndindakauraya asi takaenda apo zvikazi haana mhosva haana chaanoziya pane chakasimuka chikabaya munhu saka inini dambudziko riripo akagona saka ndoti akagona saka mari inini chinoita kuti mari ndishayiwe kana kuti ndishayiwe mari izvozvo handi kuti ndinoshanda ndinorima asi chiri kuita kuti izvo ndishayiwe mari inyaya yekuti mwana pane mwana anga ari kuchikoro saka mwana uyu ndiye mwana wamukoma wangu wekushayikawo mwana uyu anga ari mubhimu saka mubhimu muya mevhazi haasi kubhadhara mari aina kupinda mubhimu mai acho bva afona kuti mari hakuna aina kupinda saka inini ndinobhadhara mari iyoyo for sure ndakadini ndakaendesa mari iyona kukasara imweni mari yakasara shoma yasara hayo saka ndinotaura kuti inini mari handikwanisi kuionaba izvozvizvi nekuti mutoro wacho unanga wakadini unanga wakandikurira saka ndichatsvaka zvekuita sekutaura kwemaita imi mambo ndinotenda nemashoko emataura ndichatsvaga mari iyoyo ndobhadhara tasvika kunofanira kubhadharwa mari uri kubhadhara musi wa15 handiti asi 15 mbuya handiti 13 14 chibva wanyoresa statement obva wasaina nyoresa apo bva watosaina nenhamba dzake dzefoni nepanogara tibva tapada nhamba dzangu ndodzidzi makafona nadzo ipa zvese nepaunogara rai zvatopera mbuya ngatimirire musi wa13 yo saka uya mari uchazomona zvimwe zvakuita ndo basi chandandikana nawo